Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwe wagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya ya buditswa na amai vemwana akabuda achirohwa nevakadzi 5 pavideo rakatrenda mastreets social media. Ndofunga pane video rakatrenda mwana achirohwa asina kupfeka. Vanhu vakawanda vakakola fozita rapi kuti wanike ichita action zvakonzeresa kuti vakadzi ava 5 wanikwa vachisungwa vari vese vari 5 ava muri kuona vari apo. So kutaura kwatiri kuti amai vemwana uyu vataura vachitaura ivo vachitaura kukumbira rubatsiro vachiti havasina mari yekuenda kumakotsi vachiti shirikadzi vachikumbira mari yekuti vaonekwa vachifambira nyaya idzi kumakotsi. Ndofunga pane nyaya yanga ichicirculate mastreets social media uchinzi mwana uyu ashayika asi abuda achitaura iye achiti aiwa mupenyu, asi challenge yakuitika ndeyekuti akarohwa zvakanyanyisa zvekuti akuda ari kusika medical attention. So ari kunzi akaiswa chimuti kunhengo yake zvakuti vataonekwa achibleeda hanziswa ari kupera simba, ada kundochekwa nemadoctors. Vabuda vachikumbira rubatsiro mhuri yemwana uyu, mhuri yeZimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Mai ava ndofunga vakabuda vachitaura vachiti chakakonzeresa kuti mwana uyu arohwe nyaya yekuti akabuditsa umbowo hwekuti vaviri pavakadzi vaimurova vainge vachiita chihure. So zvinhu ndozvaairohwerwa nevakadzi ivava mhuri yeZimbabwe. Mwana ane 18 years mhuri yeZimbabwe. So vari kukumbira tichiba rubatsiro vachiti vada kuenda kukoti kuti vanowanikwa vachifambira nyaya dzacho. Mai vacho vachema vachiti shirikadzi ndoda kubatsirwa. Tikade kuwesta nguva inotira kuti mungonzwa vhidhiyo ramai ava vachitaura muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Makadi zvenyu hama dzadio, makadi zvenyu. Ini ndinoitwa Mavis Mada, ndine musikana akarohwa nevakadzi 5 vakasungwa nezuro. Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu vari kuti ndafa, aiwa ndina kufa ndiri mupenyu, asi ndiri kukumbira rubatsiro vanhu vaMwari nekuti toda kuenda kukoti asi hatisina mari. Mama vasina mari yekuti tirambe tifambe yetransport, uye pandoda kuonewa anachiremba, but kuti ndione anachiremba tisina mari. Ndoda kuenda kusikana nekuti chiremba ndokuona kumawanda anonitora sikana. Saka ndokumbira rubatsiro vanhu vaMwari, kufa handina kufa, hangu ndiri mupenyu. Makadi zvenyu vanhu vaMwari, makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa mai Mavis, ndine musikana akarohwa. Vanhu vari kuti ashayika, aiwa haana mupenyu. Chiripo ndechekuti mwana akakuvara zvakanyanya. Saka inini ndiri chirikadzi, handina anondibatsira. Mari yezvinezvi yandandinayo yapera apa hatisati taenda kukoti, uye mwana ari kuda kurapwa nekuti inini ndandisingazive kuti akabayiwa nechimuti kunhengo yake. Saka mwana ari kubleeda zvakanyanya, ari kupera simba. Saka ndiri kukumbira rubatsiro kune vanogona kunditumirawo mari pamukuru. Ndinoshandisa 07833159116 inoburitsa kuti Serbia muchenjekwa. Taura namba dzeekokeshi iwewe. Namba dzeekokeshi dzangu dzinoti 077586238 noburitsa kuti Mavis Mada. Ndinotenda hangu kune vose vangandibatsire mhuri yeZimbabwe, nekuti zvinhu zvakangooma ende zvakaitika ndisina kutarisiro yekuti zvinhu zvingazodai so. Maita henyu huku emapurisa tichingotenda ZRP nebasa ravabata mhuri yeZimbabwe vabuditsa an official statement ZRP paX handle yavo vachitaura vachiti ZRP press statement, ZRP update on a viral video circulating on the social media platforms, and the reference is made to a post on the Zimbabwe Republic Police X handle on 10th July 2024 on a viral video circulating on social media platforms in which a female victim is being assaulted by a group of female suspects. And the Zimbabwe Republic Police confirms the arrest of Vimbai Mike, 19,
Rudo Manjere 17, Lily Rose Munyoro 16, Lillian Chido Munyoro 17, Sandra Vumbunu 17, on 10th July 2024 in connection with the case of aggravated indecent assault which occurred at Mupuri village, Wedza, on 4 July 2024. Investigations by the police revealed that on 4th of July 2024 at 11 hours, Rudo Runjere, Lily Rose Munyoro, and Lillian Chido Munyoro lured the victim, Mavis Mada, 18, to Wimbai Mike's homestead at Mupuri village, Wedza, on the pretext that they wanted to give her vegetable seedlings. The suspects locked the victims in one of the huts and stripped them naked. The 5 suspects took turns to assault the victim with switches and went on to insert 3 sticks into the victim's private parts whilst recording a video. The victim fell unconscious and the suspects poured water on her before freeing her naked at 1500 hours. Hence, the arrest of the suspects led to the recovery of a Vivo cell phone which was used to record the assault incident. Wimbai Mike is detained in police custody while the other 4 suspects, who are juveniles, have been released in custody of their parents, and they will be taken to court for the due processes of the law to take its course. The complainant is alive and is currently receiving medical attention at Mount St. Mary's Hospital. The Zimbabwe Republic Police implores the public to settle disputes amicably without resorting to violence. The law will take its course in this case without fear or favor. Zvabuda kutaurwa the Zimbabwe Republic Police muri Zimbabwe. Mwana akati anga ari kumba anogara nambuya vake kumusha. Saka ini ndinoshanda kuHarare. Saka musi weThursday vana vechikoro 3 havana kuenda kuchikoro. Vakabva vadzokera munzira. Ndobva varonga nevakadzi vakuru vairi vakachinjana varume. Uyu achirana nemurume uyu achirana nemurume uyu achita chihure. Saka nyaya iyi yakabatwa. Saka uyu mwana wangu inini akabva aburitsa proof yekuti vanhu vaita sei vaidanana because akanga achizviona. Saka vakabva vagadzira nyaya. Ndobva vamutora kumba kwambuya vake vakati uya utore muriwo wokusima. Ndobva aenda. Saka vakamva vamupinza mumba kuma 11 dzemakuseni vakazomuburisa kuma 3 vairova vachitikana vakamurova akanga afenda wodira mvura vakamurova katatu vachidira mvura vakazomubvisa hembe vakamburitsa mumba akadaro akafamba akauya kumba kwambuya vake vakamubatsirana because anga asagone kufamba asagone kumira vakasvikomuradzika panzira. Saka ini ndakazouyawo tichiwana mwana asingagone kufamba achikana akumira odoni. Ndanzwa chinzanzi zvoni Mr. Ponya tivanga vachitaura kuti nyaya yaitikira kupi tiudzeiwo kune vari kuziva kwaitikira nyaya vakana paine vari pasocial media vanogona kuposta vachitaura kuti nyaya yaitikira kuHwedza kwaMunyoro kwaMupuri pamba patiraimo Chingwena kuSt Clemens kuchikoro ndokwaitikira nyaya izvi kana kuti vanogona kuti bata panhamba dzangu idzodzi vanenge vachida kufona